icho chinenge chichita dhota tatodai vemweya vanoti chikwambo zvozvinotaura vemweya vanoti chikwambo chiri pamwana chinopota chichiita mwana mukadzi unotoitwa mukadzi anoitwa mukadzi no muri kuti anoitwa mukadzi sei muri kuti chi munotomwana achidai izvo zvanga itozviita tirapa rakatomuka rakatsvuka blood kana kuwana paine mbeu yemunhurume papendi rake mama chingwa icho chitaito tione zvamunotenga zvakam chiduku ndichidi chiduku handichidi chiduku andachihombe kusare papa saka muri kuti chimimi munompa lofu haritombobati ngoparari kana daro rangosungwa nechipini charo chiya rega yatore tu usirega kubudisa saka ndo zvinoitika paari yo apa ari kuita sei anoisa mubhuruku ada kuisa mubhuruku alright akangochiisa pamberi pake apa chatopera achidliwi takati unotochivanza saka ane nguva yakareba zvakadai asingadya chidai yekusadya ikotokwanisa mwedzi miviri alright saka akachivanza chadyiwa rotozobuda pasina chinhu rangowabepa otorirasira zogona kudya zogona kusiya asi muchitoona kuti chapera chadyiwa chingwa chadyiwa saka zvinotora nguva yakareba zvakadi kuti chidyiwe zvinongoenderana nenguva nekuti apa ndizvambodla raisi chinyi handiziva hangu papa chakubudisiwa chobudisiwa aiwa rega kudaro bepa adaburitsa paimubepa chabudisiwa mubhurugwa changa chaisiwa raisi yaite zvaari ada kuchibvisa muplastic ratobvisiwa akuchisa chakadaro chakadaro nai mwari chaisiwa yo right. So what is happening for those who are following on Facebook page Resta FM pamwechitika nefacebook page rakanzi Tilder live zim mwana tamba chingwa chambotorwa chikaiswa mubhurugwa kumberi uku chiri muplastic iko zvinabvisa muplastic regai tione zviri kuitika panapa tinyatsonzwa kuti zviriko here zviriko here this is scary. It's okay. Right, itaitione regai timiretone saka mazvichakutyisei matozvichaira tatozvichaira nekuti nyange ukazvitya iwe uchirarama nemwana. Alright, saka kana adai muri kuti iye pachake haadyi kana zvadai anenge akunzwa kuguta here? Ya toti unonzwa kuguta kuti dzimwe nguva dumbu rake rinotombofufutira kuona kuti dumbu rake rakasangana mupavhu nemusana, but dzimwe nguva unoona manje dumbu rake raita kuti tasi rakaguta kudai kuita kufuta zvekuti tombobata kuti mwana wadii waita zvimba dumbu kudai. Okay, right. Ndikuona ma messages arupinda hanzi mwana ane makore mangani. Mwana ane 10 years. She's only 10 years. Ende zviri kuitika izanzi zvane 2 months zvakatanga. Mwana anongoerekana aitirwa tsvina maoko kana mukanwa. And a lot of people pano paStar FM they witnessed that pava vakagara pa reception vakamirira kuti vange vachiuya muchirongwa munomu. It's unfortunate
vanhu vacho vese tatimatora mapicture here vanhu vatya vakabuda panze kutiza chaiko chaiko kuti yo hasisati tambona zvinhu zvakadaro saka ya zvakangoma hazvo. Saka pa2 months idzi kwese kwamafamba hapana akwanisa kutanga achibatsira. hatisati taona nekuti vanouya vakangoona ati ndinozvigona ndozvigona but kana akazongoona aitirwa tsvina manje kuti mwana uyo aita tsvina iye aripo haachadzoki. Tsvina iyi iri kuitwa it's either pasaidi pake paanenge akarara kana kuti maoko hongo kana mumukano hongo zvokutoitwa iye aripo. mati ndatovasendera mati kwai foto romumukamwariya munaro ndikati ndatovapa vatora wopikicha remumukano. Alright, okay, so vari pafacebook page ticha posta picture iroro just now, right? Ticha posta picture iroro and then mama pandasvika pano mamuchitobva kubathroom nebucket nematauro nemvura ndopamabva kumugesa maoko. icho machiona chasiyiwa machiona kuti chasiyiwa divi hachikuya kwachaita icho tarira kuchasara divi umamusina kasara kadivi kapisa. Saka pari kuchemera hadi kutarisiwa hadi kutarisiwa mupei to aiwa mupei musamutarisa machiona chadyiwa kwani chachidi redzanani ndo saizi yechingwa here chawauya nacho chadyiwa chachiri chihombe kufura mama muruda kutarisa mburugota muna chino zviri kuramba kwandora zviviri 2 loaves hamuna chiro kozvamuri kuseka koutidii